Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Ndamira pamberi pedare ramambo Mutasa. Zvese zvataura zvechokwadi. Ndichitaura kuti zvandichataura ndezvechokwadi. Ndikanyepa chabatwa nemhosva. Ndikanyepa ndichabatwa nemhosva. Mwari ari mubatsiri wangu. Mwari ari mubatsiri wangu. Pamusoro imam. Imi mose makurukota makateerera. Nyaya yangu yakatanga yakadai namukoma wangu awafirira. Kumba kwavo kwakauya vakomana vaviri. Vakomana avo vakati tatumwa nen'anga makateerera. Vadaro vakati tatumwa kuenda kumba kwaRemigius Mudondo anova ndiye baba vangu vacho. Sisi wangu akaenda kumba kwamukoma ava kwakuine n'anga dziya. Wakasvika wakataurirwa kunzi baba wako namai wako wakaromba. Izvo wakaromba. Toda kuti mudzike kwakateerere within 3 days. Muye mupiwe zvirango zvamunofanira kuuya kunobhadhara. Sisi wangu akatifonera kuti uyai mumpe zviri kutaurwa kunoku. Hanzvadzi yangu yakafonerwazve yakanga iri kunyanga kuti uya umpe zviri kutaurwa namukoma nevanhu vaasangana navo. Takaenda tese kunoungana kumba. Tikati nyaya iyi ngatiimboifambe tinzwe kuti chii chiri kuitika. Asi isusu takasvika mukoma avo vabuda vati inini ndakutoenda kwakateerere kwacho kuti ndinonzwa kuti iye akanzi ngen'anga idzi wakaiswa muhari ndibaba wedu isisu kuti uwe munhu achazoshandira mhuri yedu isisu. Mukoma akaenda kuti iwe ndakanzi nen'anga ukasauya nekukurumidza iwewe ndiwe uchafa. Mukoma ndobva atamufonera kuti mukoma dzokai timbonyatse kuona kuti zvataurwa izvi ichokwadi here kana kuti hatisi chokwadi. Mukoma akati ane manyoka ndiye anorara kudhoo inini ndakutoenda. Ndobva tasara. Mukoma ndobva aenda kwakateerere ega. Ndobva adzoka. Saka akadzoka akataura hanzvadzi yangu nasisi avo zvakanga ataurirwa nen'anga ikoko. Zvisinei hanzvadzi yangu nasisi wangu wakaenda namukoma ivo vavo kwakateerera. Wakasvika wakanopiwa zvirango zvawakanga wanzi tiite zvakanga zvanzi zvakatorwa nevabereki vedu. Ndobva zvadaro vakadzoka tikarongedzera mombe dzinokwana kuita 12 sekuti baba vangu vanga varunzi vakarombera 10. Mai vakarombera kuti isisu vanasikana vavo tiwirirane. Saka kwakanzi mai mombe dzavo 6 baba mombe dzavo 6. Zvikanzi chese chinonzi grocery tengai ari makatoni. Zvikanzi bvisai mbudzi 2 amai neababa, bvisai mabhakiti 4 enjera, 2 amai ne2 ababa, bvisai huku 2 dzamai nedzababa. Zvese izvi takaita tikarongedza tikaenda kwakateerera. Taenda kwakateerera takasvika tikaendesa zvinhu izvi zvaenda. Takasvika pekunzi imimi dare rababa Remigius tapedza. Hanzvadzi yangu inini namukoma wakanzi chiuyai ndikubairei iwewe sekuti wanga wakashandiswa ndibaba wako saka ndakukubairei kuti zvinhu izvi zvapera tachenesa. Vapedza kudaro n'anga iye yakatanga kuti iwewe Philipi uri kungwara hako wakanokora ivhu paguwa remwana wehanzvadzi yako kutaura sisi wangu mukomana uyu for sure akafa asi haana kufa zvakanaka. Asina kufa zvakanaka saka mukoma wangu wakanzi wanokora ivhu iwewe paguwa remukomana iyeye. Izvo wanokora mukomana uyu ndiri kuona kuti handei. Mukoma akaramba. Zvikanzi uri kuramba hako iwe wakaenda kumakuwa wega kunoitei. Mukoma for sure kumakuwa akaenda ega. Chandinomboonacho ndechekuti musi wacho ndaenda kumakuwa ari ega. Akasvika akaona guwa remukomana iroro
iyeye rakabvongomuka saka akafona kumba kuna sisi avo ine ndakandiripo kumba kwasisi wangu inyaya kamupile pamusoro yakaendwa nababa wayo kuti ndakapinda pamao baba ava nemukazi wacho vasina kupfeka tichavabatsira yekunyanga ndaiziya usamudwa kuti yakamupinda kanyaya yekuziva maina wabo wakabatsirwa usina kupfeka saka nomawambo ayo kwazvakatangira akazonzi akapingiriswa ndosaka nokubvunza kuti saka yadzoka futi mudare munomusei pamusoro yechangamira ndineshwa wauya kudai vakati sanshera vakati vana mai avo ishe wedu nyaya iri changamira vakatoma vachiti handizidi bvise hari iendesei vakanga yakatora ngaenza pagoro pemagoro asi hanga dzedu pane 2 months nemadei haasi kubvisa hari yacho sei saka imudara nyikasi hanzvadzi yacho simukaenda sei hari isi kutora vatakatidzoka ndatenda changamira yes handina kumbora baba chinhu chakaoita ngechikudaro kuti kana changamira ungandivitinisa ndifilipi mudondo kana changamira ungandivitinisa ndakanga ndiri mushishi yekutsvaga mabhaya anotenga ng'ombe mabhaya panguva iri 2 months chokwadi mabhaya ngarinetsa wakazoaona iri mabhaya chokwadi chari changamira izvo zviso takatomirirwa ngen'anga iyo takatoenda saka zvitonti kana yakatodaro yakanaka wakomana ndakupai mukomana mungakuenda ri izvi tiritori munzira shuva mungakuenda ri nhasi bara ndakutokupai mukomana kwamatakura mukomana ena haminoti muchanomurasika muhotera here kana muchamurasika pasi mangwana dauti ayashindipa ripoti kuti hari yakaenda paifanwa ngaichai ndatenda shumba mangwana ndatenda bwana wakomana chiitai redi 1 ndichangopika on n1 urikurara kusangonasi ndatenda shumba saka vasikana magutikana hari mangwana kuenda pane chimwe here chamuti chimunetsa iva kandi makapiwa gonero kuti muwirirana taurai pamusoro imamo saka ndanguda kuedza kutsanangura nyaya iyi kuti muone zvimwe zviri kutinetsa ndezvekuti baba ava vakatitoresera mombe kwakaterera asi ivo vakazotorerawo mwana mombe iye mukomana wacho iye ati akazodzoka chidzosera mombe dzangu mukoma iye ati nyaya iyi ndeyefeki mun'anga dzinge dzefeki ndobva aramba kudzosera mari yake akatora mombe ngani uyu akatora mombe 1 mari yemombe 1 250 simukai bambo makatora here mombe iyo 250 ndakatenderana nemunin'ina changamira makatendera kuti chii munin'ina takataurirana ngenyaya yekusenza kwandaiita but izvozvi zvika muri kutotengesa mombe isa imi mwene chikwerere chikuda mombe ndo chokwadi shumba saka tikuti mari yemunin'ina 250 iri kudzoka rini ndakanga ndachadzwa ndiheadman kuti kupera kwa makanga matini shumba 26 October 26 not 26 October mama tini shumba shumba ipapo apo shua izwai bambo bwana mama akazizuro mubhadhare marii okwa kwanzi $100 saka imi muchibva pano nhasi bambo chikanoti $100 iyo nhasi mangwana mamatakura mombe mari iridiwa nen'anga yenyuyo mamaenda kuhana ngatiti kataronga zvitaronga ngatowirirana totanga tabuda muno mutoda kutonga takangurapa isusu hatiti aiwa ndiri kuzwa shumba saka imimi headman iyo yemari iyo muchibva kuno kunhasi hamira muchapiwa munzira here kana kuti masvika asi muri kuipiwa nhasi mangwana kuseni moenda chiva yemarongano yevakomana
Marathon. Ameno chilonga ino wakomana vashakutora kuti kuenda ndiani. Zvakanaka shumba. Mangwa matenda mungena naye nhasi. Sekuronga kwedu kwatataita tatoti nhasi. It's okay. Ichita izvo zvimwe. Zvakanaka. Asi hati zvona zvimwe hapo nhasi. Right. Ande ipaze sina mato kutoda kutoda kusa. Ndaa kutobvisa pane n'anga hapana chakaipa shumba. Vese. Right. Ndio kandeti yacho. Right. Chipe mapi kandeti yo. Yes. Right. Lovejoy. Chipe maro kana pambo ende mupanza mawana time nechi zvese. Ndio kwenda na vanhu vao. Ndinesi munhu. Ndinezokutaura. Atisuda kutaura kutanga kuti tango tautanga. Yeye akapera kati. Yes. Oh. Takatopedza nyaya yenyengeri hari. Iye hari tapedza. Yemombe yakati. Yemombe yapera, iye hari yapera. Saka ino futi yangu yandeita. Pakuti toda kutenda iyeyu kuti vari mwezi uyo wakabva kun'anga. Zita ndiani? Zita rangu ini inonzi Victoria Rumbidzai Mburundi. Vakaenda kun'anga vanhu, vaenda futi kun'anga nemaprofita ikoko kwamagoromondo ikoko. Zvawakaronga itimu iro riti rakaenda kun'anga, zvawakaronga hatizvizivi. Saka tiri kukumbira kuti paregozwa nefeki Izwai. Muruzwa riri? Tati kuenda kwavo kun'anga, kusaenda kwavo kun'anga. Isusu hazvinei nekubviswa kwehari. Isusu hari iri kubviswa nhasi. $100 yekudzosa mari yemunin'ina sekurena kwataita $100 yatobviswa. Kana paine chimwe chinyowani chaakuitika, taakuchiitawo futi sechinhu chii? Chakutomanga Yato imwe nyaya iyo isinei nenyaya ipi? taikuda kuti tinge tiripo pakuitwa ini. Munenge mutoripo. Munenge mutoripo. Ndosaka kuti mukomana wangu waedo because ndida kuonawo futi. Saka chiendai panze mumhango nemukomana panze kuti muri kufamba sei. Handi. Next case.